Inonzi po vanagara ita Chirape Johannes Jimmy I saw script Paul chakamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uyai kudai tigadzirise zviri kunetsa yanembo dzako chitupa nemari yedare izvi zvapasi. Pane tsamba iri panapa yabva kuna headman nebudziya kune mudziro yakanyorwa musi wa3 mwedzi uno, yakanyorwa kuti kunonoremekedzwa sabhuku churimiko inoverenga takagara dare raJohannes Chipare ID namba bva yaiswa anova mugare wemuvillage munonzi Ngwenya. Anoti akasvika ikoko achikuzivisai kuti mumusha make makauya nhumbi dzemukadzi anova aiwe achigarisira nemunin'ina wake George Chinyuke, wese vari vaviri vakashayika. Kune mutemo wekuti nhumbi dzinoparadzwa, saka tokumbira kuti mubatsire kutambira nhumbi dzemwana wekwa Aisoswi anova mwana wemuvillage menyu. Batsirai nekunzwisisa kwamakamuita pokutanga. Tinotenda nekunzwisisa wenyu Secretary Alice Jones, Gokwe North. Right. Taura tinzwe nyaya yako iyo itsamba. Tonyanya noda kuti munhu ataure nyaya yake kuti vanhu vanzwisise. Pamusoro inini ndaive nemunin'ina wangu. Saka munin'ina wangu akangobva kumusha uko. Pakangorora mudzimai asigara namai pamba. Kuti ndanda nemusha wangu iye ndiye ainzani munin'ina wanyu? Ainzi George ora. Ndomba angoenda kutaundi. Vachinoita zvimboro zviya zvakasingazvibudira. Wakaita makore anogona kusvika 15 years. Kazuri kana kumba yangu ukaita matambudziko anga asingauyi uku zvikukwekwe kuti asingazivi magariro ake. Saka taingoti achauya hake. Wanga wari mukwekwe? Anga ari mukwekwe. Saka agara mukwekwe kuya takagara isu. Ndokuzwa shoko ronguya roti George wacho wadi waishayika anga aitonzi anotovigwa aitonzi hana hama. Saka itakazodai tikati tiriko ndopatagomanya toendako atiwe kumapurisa kuya akadzoka nemota. Saka tasvikapo mapurisa avo akati takangomutora kuti kamuchengera tikatongomira kana hama dzake dzazunguya ndombaaburitswa. Saka pakuenda naye kumusha kunomuviga pane chitakishopu chaigara chavamwe mai. Ndobatasvika pasi kana nhumbi dzake idzi motobudisa motongoisa mumota mungoenda nazo kumusha zvairi hama yenyu. Saka panhumbi dzaimutakishopu dzake idzi dzakazona mune nhumbi dzoita ndedzemunhukadzi. Saka ukuchabvunza kuti maine nhumbi dzemunhukadzi skai akambogara neumwe munhukadzi waakambogara naye mukwekwe kare. Tobvunza kuti ko akazodii munhu wacho svikai munhu wacho akatoshayikawo akazodii kwai iye akaenda nanatezvara kutonomuviga. Ndobva adzoka ndikuya ndokugara kuti mukwekwe muya. Isu kumusha hakuna zvatinenge tichiziva. Ndoshoko ratakanowana riripo. Saka ndokubva tanoviga. Taviga ndokuzotanga kutsvaga kuti uzodza. Saka mudzimai wacho waive ukupi. Saka foni nhamba dzandakatanga kuwana ndedzevanonzi sisi vacho. Ndobva ndafonera dziya. Ndobva vati ndaive nemunin'ina wangu anga akawandwa naye George.
tikati zvinoiti nokumusha waiwe munin'ina wangu. Saka zvino mukati membe dzake mune nhumbi dzemunhukadzi waiwe munin'ina wedu kai ndikati zvinotoita sei kuti tigone kuti tisangane tione zvakaitwa kuti ndakutafura nekuti ndini ndatoiwa kumukoma wake. Zvikanzi ndokupaipo nhamba dzababa ndokufona. Saka ndakabva kukwene mbudzi yako ndichiita zvekutotsvaka. Zvoiswa ndakatsvaka ndikasvika kwasabhukusha. Ndomva vandisitsawo tikati ana vazvikanzi zvinozoitika wauya zvakanaka. Asi mwana uyu patikamuitika taitove nehama dzedu. Iwe tozokudana chimboenda chimbodzoka tikuzokudana. Saka ino ndakadzokera asi ndakadzokera wakenyaya kuti kumusha kwomunhu yandakakuwara. Asi vati tichazokudana. Saka tagara ndisati ndadanwa kuno. Ndomba Nyaya yatizosvika pamambo. Svika kune nhumbi dzemunhu akashayika. Svika iwe zvawakaenda wakadzire. Ndikati vakanga vanditi chimbodzisiya uye timboonana face face. Ndibva ndauya. Svika iwe wakangoenda nadzo makanotaura muri kuti izvo mwakawatava mvura yoda kunaya titendere ndikudzisunga. Ndikati mambo zvakanaka nondati kumbira nomundivadziwa nemafambiro. Ndobva vazondinyorera tsamba. Vakati chini zvawakambokutsvaka ukambokuwana chidi chini. Ndobva ndasvikawo kwasabhuku ndokudana vana baba ndokuuyawo. Takati ati tigozokudana ndamboona nawo nevamwe vangu pamusoro penyaya iyi. Tikati zvinokwa ndabva uku nemwaka uyu mafambiro awaita vakuti nhumbi dzagare dzakudakuziva kuno. Saka ndosaka ndauya nadzo vatonditi hadzichatodiwi kuno enda nadzo kumusha kwadzo. Saka ndasvika uko baba vakati handisati ndaungadzana nevamwe kuti ndititikati dzataita kuti dzatatambokuti ndatigokudana. Saka imanje kuti ndishaye kunoende tine nhumbi idzi ndokupa ndakazoti ndokubvunza kwamambo ndobva ndazoti ilo ndisvike panapa. Kuno kundakazouya kuswera madero kusvika kuno kumba kumusha ndakabva kusvechipiri. Iyo muzukuru zvigarisozvo nyaya iri panapa ndeyekudaisirisa zviri kutsanangurwa nemurume chinhu chinoita chokwadi dzinoita chinhu chekutanga chandauziisa dare ndechekuti ava vachitora mwana wangu hawana kumbobvira vambuti Gokwe. Ainzi ani mwana wenyu? Ainzi Clara isoso. Wasina kubvira vamboti Gokwe tikazonzwa kuti mwana akuchisi. Asi nini mwana wamukoma. Saka ndakasimuka sababa ndokubva ndaenda ikoko. Takaita wekutsvaga mukwambo kuti tikagumuzomona akagara paservice station. Titonenzwa kuti ndiye mukwambo wenyu akagara. Taona naye ndokukwazisana. Very sorry kuti wakutizive. Asi isusu tisu wabereki wani wakirara. Chititsanangura kuti zvakafamba sei. Notikana akavisungirira. Ndivere kuti hapana chakadini chakaita. Tikasimuka tikadini. Tikaenda kumapurisa. Tasvika kumapurisa ndakati ndiratidzei pakasungirirwa pazvisungirira mwana wangu. Ndasvika ipapo ndakaona kuti imba yacho tanga chiri chitaksho. Chekuti haiti yacho inoda kusvika pane joy. Ndibva ndatarisa haiti yemwana wangu. Nehaiti nerendi yewaya ndakaona kunye kumochari. Zvakandipa zvakuti mwana wangu akafa akaita zvekupfugama. Ndikati kumapurisa no, kana imi makatarisa munhu munoti mimi akazvisungirira here mwana wake akarara pamubhedha achichema akaita zvekupfugama kusvika adini kusvika afa. Mapurisa vakati isu takatomboita kakwiri asi kana iwe ine kwiri munotora bhodhi imwe enda kubulawa for postmortem. Isusu mari takanga tisina. Fair and fine. Ndakubva chimuti chamani chitipatsira nemari yekuti tindowige mukadzi wako kumusha. Akati ndinana sekuru wari kubva kubhoera wari kuyapani ndiwo wachati pamari. Ndakazongora wangu asiriwana na sekuru asi kuti dzanga dziri n'anga. Wanga vaine manjarira mumaoko mune mazvuma. Right. Wakangoti pamwe ndiwo ana sekuru wako wakadini wakadeira hazvina mhosva. Right. Tazvina kundoti takundosunga mbasha dzemwana wedu. Murume wachaitadza kuti ngechemwana wenyu fair and fair. Following day takuya tichikolekete mbasha dziya idzi. Takangondobata blanket rakakaiswa pasi pemubhedha. Angadzangu ichibva yadonha sekudaro makanhuhwa mishonga yanga isingaiti.
ndopenda kati hapana munhu achatora mbasha pangu ndokudhonza mutadza ndokubudisa kunze tichibva tachichigara right zvaita sekudaro toita sei tichibva tadii zvakanaka isu hapana tingadi kutora chii mwana wedu uyu murume wakafonwa kumusha ndio zvaitika vachibva wanzi mai wacho wakabvisa mombe yekuda kuti wabatsire kuti bhodhi iuye kuno asi pakati pavo takataura kuti mombe yatengeswa izvo yatengeswa munhu ari kuya nemari akazodzimana adzima foni yake tikaita 3 days takamira tiriko kuchipa mari ichasvika mari haina kuuya right tikamanya kutsvaka kuti tiwane mari kuti titakure bhodhi yedu right pakandorwa sisu emusikana vaina matsasayocha murume wacho akanga atoramba kuuya ndobva na pastor wedzirayocha hazvigoni kuti tidini tiende usiku ndokubvunza hamawo dzemunhu dzingaperekedze chii tikati munhu anga asina hama angori ega akadaro munhu mukwekwa haana chii haana hama tikati zvakanaka pakazokuona munhu wani akati inini handisiri hama yake asi ndiri shamwari ndingangoperekedza ipatauya nevanhu ivavo vari waiviri tasvika kuno munozoraka munhu kana anzi adzisungirira mbasha dzake dzinongoiswa panze anorara panze haapindi mumba pachiwangu chedu taita kudaro magama akazondochera chii akazondochera gomba takatoita kutenesa mwana yedu kugomba kati tisati todzikisa hunda dzedu mugomba titaurire mukwango chakauraya mwana wani wedu kuti akanga abatwa neini handizivi zvikanzi pamusoro yevanana baba inini ndanga ndisingashandi mukadzi wangu ndiye aishanda asi zvaaishanda ndaiti kana ndaakudawo mari chimukumbira mari akandinyima tonetsana saka zuva iroro ndakazomurowa nechero pamwe ndiyo ndakamurowa pakashata pamwe ndo zvakazoita kuti azvidii azviuraya ati zvakadii zvakanaka akatara pachita chewani ati munhu wese aripo chita chichigara kure kwenzewe kure kwemeso nzeve dzinomba mushaka hakuna kuchamira zvakadini zvakanaka ndifonera nemwana ari uko kuri kunzi mwana ari kunetsa pamusha pani pewanhu ikati aiwa zvanemadoka ndi anovhura musiwo kuti aende kutoireti kwezinorwadziwa nei ndokungogara yedu right kuti wakafonerana nemwana ari kumasvingo ndobva apiwa namba ndobva andifonera ndi munhu marusara kutaura chokwadi angamupindura zvakanaka zvekuti akanditi andifonera ndinobva kugokwe ndikati handina hama iri kugokwe inini ndokubva afona kuti apane mwana akashaya zvakadai ndikati nyaya kutara ndiri kuinzwa izvo mukadzi wenyu akashaya ambofamba here kuti munhu wokuti inini chakauraya chii mukadzi wenyu chii nekuti nhasi kutaura kuti aichengeta mbasha hasisipo saka imi huyai kutore mbasha dzenyu ndikatanyararidzana saka ndokubva kwafambidzana kusvikira uyu akazoba kana pasabhuku aisoswi pana goyu ndokubva arifeya kwandiri bheki auya ndogara paalong inyangaroti mari pavillage pamaresettlement aripa ndokubva auya kwausiku ndikamutambira zvakanaka tikatomurayira nehuku tamutambira zvakanaka ndobva tagara daro ndikamuti ashamwari nyaya yako handina chandinogona kutambira kwauri akangora nemari inoita $600 handigoni kutora mari pasina wabereki wakabereka wanana mai wakabereka mwana wa uyezve inini handizivi ndega munhu wekwaisusu kira takaigwa nevanhu vakawanda handitambiri chinhu chani chako chidzokera mondorongana kumusha izvo vauya wega uri panapa iwe hauna hama kana muzukuru kana sahwinda kana sabhuku ungadai wauya naye pano ndikakuti tsanangura zvetatanga kutaura panapa pane zvaunozosiyirira zvinoda kuitive siri pai ndozoda kuti masiya pakati zvinouya uri wega endai mumbondorongeke mozoya kana tagarisana ndikamutaura kuti chino chinonzi nhaka haisiri bonde inini pache zvavo ndiri baba zvinhu zvese zvaonekana ipfuma yavana handikwanisi kutora chinhu chemwana ini ndio wanopanana ini changukotesa chete kuti vari kuita zvinhu zviri raiti here saka dzokera tozokudaidza saka kuenda kwaakaita izvi zvakaitika musi wa13 August mwedzi wapera pasero right apa ndakatogara ndakatori paruware tonongagina yatodota waisosingurutodikana kurodhi kune chii kanzi kune munhu akakugokwe ndokupinda ndokuna nemikunguru yembasha shamari wauya zvakanaka mukwangu iye ndega handichakubvumiri kuti uye pamba pangu totopedza nyaya tiri pano pasabhuku inini ndakakudza kuti ndada kutambira zvakanaka wani zvendakakutambira zvakanaka pane chiri kunetsa here kuti uye uzotakure mbasha dzisina kusungwa nechii
newaridzi wadzo. Nekuti chiwanhu chedu chatinoziva kana mwana achinge ashaya sekudaro, isu tinoregwa pachadhimwana tosunga pachadhimwana vedu. Kwete uti kutakura patoinani nadzo. Kana paine chiri kunetsa taura. Uyo asina kutaura chiri kudii? Chiri kunetsa. Tikatora zvakadii? Zvakanaka. Zvaari akazofunga zvokuya kuno anonyepa. Ndini ndakachokuti izvo uine tsamba yabva kwasapuku ikabva kwamambo. Iwe onywa weibheki umira murusaka. Mambo wedu anogara murusaka. Wobva waenda ikoko. Nekuti wabva kwamambo kaipo. Avo ndivo vachazotaurira nawari wega. Ina handigoni kuti ndikomunikete namambo wenyaru. Asi vanotaurira nawega. Ndivo vakuru vari kumusoro ikoko. Ndivo kuya kwaakaita kuno. Yajeka. Pane Ngozi ka. Ngozi. Ndowarira kukurasirira Ngozi yacho. Saka izo hatibvumi kuno. Nyaya yako iyo inotofanira kuti ende process yeNgozi. Mambo inini andina semuna sina zvachicha akakuita tingakamona zvakamboitika. But wakutaura history yacho ka. Wakutaura nhoroondo yacho yawakakutaurira kudhara. Vataura nhoroondo. Zvakaitika. Zvakaitika kuti ava vakasvikapo vakatoenda neiye munin'i wangu achiri mupenyu vakatonodei. Saka ina ndinoda kuti nyangwe ndizive kuti nemunin'i wangu vakataura ndokudii handitozivi. Ndongozi ka. Unoziva kuti nonzi Ngozi here? Unochiziva here? Unongoizwa hauizivi? Hauizivi? Ndongozi yamuinayo. Ndongozi yamuinayo yakaitwa nemunin'ina wako. Yamunofanira kuti mutoite process yekuona kuti Ngozi itaure kuti inoda kuripwa nei. Izvi zvembatya dzamakauya nadzo isusu hatitambiri kuno. Unodzokera tonyora tsamba kuna mambo wako kuti isusu hatitambiri zvezvo makapara Ngozi. Mhuri yenyu ikoko yakapara Ngozi kunoku. Saka Ngozi inofanira kuti igadzirwe neNgozi kuti iripe. Nekuti pane Ngozi apa. Isusu yakangoda pandiri nyaya yekuti zvakaitika kumapiro akaitwawo hatina chatati. Ndongozi ka iyoyo. Unoti vanhu vanotora Ngozi vanoziva here kuti munhu anonga akauraya sei? Handi inozotapukira kune miwe ropa. Kana pakaterwa hapo iye kuti ndatingaziva hangu asi kana paterwa hapo. Apa pane matare. Mbozi vakangotora mbatya idzodzo vari kutotora Ngozi yacho inoyachiwanetsa. Ndoti vanhu vangu vanetseke nenhau yekugogwe ndoadvisa kuti torai. Hapana, dzoka nekatundu kako wodzoka nako totanga process yeNgozi yekuti Ngozi igadzirwe kuti isazokupedzei. Iniwo pandakabva kuno pavangu vati vachandidana ndachiwa ndandagara ndakatomira dani vasingali medhuna ndino patinorarama manje. Ndo vakazoti hadziiti kuti brazil naye hazike ima akumhanya nei izvozvi? Vamwe vakatorongera changadiri chiremba varipo. Munogara matombo voenda kuna chiremba kuti tindoone dare kuti bhozi inotoda kutoonekwa kuti uyu mufi akafa mufiro upi. Handi endai nawo kuna chiremba vandoudzwa kuti but akafa nekuurawa. Ende hembe dzemunhu akazvisungirira hamaifana hadzigovewi. Mai mutakishopu vakambozongomuratira vane business havangaregeri. Hadzigovewi because ingozi dzinotoigwa nemunhu nemufi hembe idzodzo. Alright, enda munobvunza chiremba wamambo uri panze. Enda munobatsirwa navakomana vari panze. Tichkach Mtv inonakidza zvekuti kana wasalaiki paFB wasubscribe futi kana wangofaiwa. Ndiwanana.
Wanzi Aichana migara remuri kuseri kwekudhara navo kuna chiremba Lindero. Chiremba wabva wataura wakati afire mwana wako haana kufa zvakanaka. Chiremba bvandirambera kuti mwana akaita zvekuurayiwa. Saka chiremba wati nhumbi idzodzo dzofanira kuti dzokere dziuye nenzira yakanaka yematare ekutanga matare aitwa mowirirana nanatezvoroyi ndokuti wazogamuchira nhumbi. Saka nezvava kutouya nokuaa nhumbi chiremba ataura kuti kune zvikunetsa maererano nemwana wakumusha ikoko. Ngozi hanzi mwana haana akatika zvokupuhwa chefu mukati memusha mavo mamukauzinyepa kuti asungire. Saka nhumbi dzokorai nenhumbi dzenyu munotaura kana uchida kutonyora mabharani ari kupi anyore tsamba yekuenda na mambo kuti isusu ingozi hatitambiri ngozi semabhanzi. Uyai neprocedure yekudi yekuripira ngozi. Then towadaidza imhuri yangu towadaidza kuti wauye waripirwe uchingozi. Noti kuti watambire kuti ndiwagezere osara wachishupika. Imi maakugara zvakanaka. Hakuna zvakadaro. Ndikwa netsi nembudziya taura towanyorera bhegi mabharani wanyorere kuti mambo waramba ingozi hatitambiri ngozi semabhanzi. Chibva wataura kuti hatitambiri ngozi semabhanzi ngavateedze nzira dzekuripira ngozi, then towatambira kuti waripe chii ngozi yavo. Ngawadzoke nembasha dzavo wouya negwara rakanaka. Vatonzi nedare dai manga mausina kuuya muri mega dai mafambawo mii vairi kana vatatu ngadai ngatohaka mhepo yemufi pane umwe chete wavo uchinzwa zvinenge kutaura zvino vafamba uri wega kana akuhaka mhepo yemufi apa achazviteerera ndiani. Haana chaanoziya itru asi ngozi ndiye ane ropa. But ndo ngozi manje ngozi inoitwa nemunhu wani asi inoafekta dzinza. Iwe uri mudzinza saka ichakuafekta one way or the other. Saka endai murogare pasi kuita kuti muuye muripe ngozi. Ndokudaidzai vanouya muripira chi ngozi. Handiti wodzoka nezvinhu zvako mondorongeka. Okay, tapedza. Okay. Tichkach Mtv inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach Mtv mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach Mtv tinodzifamira. Dojibondora tete